okugamuchira baba namai Chirozvi vatitungamira kusvikira pano. Vasina vagamuchira ngativafarira muzita raJesu. Our administrator ngativafarire. Hallelujah. Tinotenda mazvita vangani vatanga kusvika nhasi. Simudzei maoko tu zvairi churches ashoniwa munga musipa simudzei maoko. Mai anonzi mai ana vakusandisura anzi sukuritenderi simudzei maoko mamuripo here samunokaregerei kusimudzei maoko. Nambokuonai ndotokuzivai vanga musipo ndotokuzivai vanga vasipo futa namayana mamusipo simudzei maoko. Aiwa simudzai zvisimudziremei. Tirokufarirai tirokugamuchirai muzita raJesu. Haleluya, haleluya. Tinotenda Mwari wamasimba ose akuitirai zvakanaka. Mufaro wangu kukuonai zvakare zviso zvichipenya kudai. Pachikorekore tinoti kupenyerera. Zvichipenyerera kudai. Mwari wamasimba ose akuitirai zvakanaka. Isu tichiri vapenyu tiri kuchengetwa. Amen. Ngatiende mushoko raMwari pane Ephesians chapter 6. VaEfeso chapter 6. VaEfeso chapter 6. Brakuti uchivhura Bhaibheri rako utaure mashoko pamberi paMwari. Ndauti utaura uchirevesa. Iti ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Ndireva ndiri nhasi pangwe mangwanana. Pane hondo yaura kukunda pangwe mangwanana. Amen we. Amen we. Imimi ndataura makuseni ndakati chechi inotanga na 10 na 12. Amakuseni kandi chando kana tichi vanototi drainer zvisingabhoiti. Baba manetera daita so. Unozwa akashumira kune vanhu vakangoti zii kunamata havanamate vari vakatokutarisa zvode. Anotoita kuti mweya mutsvene aburuke ndiwe. Amen. Anoita kuti Mwari abate muupenyu hwako ndiwe. Amen. Amen. Anoiting kuti iflow muchechi ndiwe uri pauripa. Mwari vanongoibudutsa ichongodai paota pane chidzikemo. Saka makaoma imomomo. Panoita nhamo. Panoita mariro. Amen. Amen. Iti ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Ngauve munamato wako pazuva ranhasi. Pose paunofamba, pose paunogara, iti Mwari ndikundisei muhondo yemunyika yomweya. Uchimuka uchinyengetera, iti Mwari ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Uchinorara paunenge uri uchifamba uri mumota uri pabasa pako, iti Mwari ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Hallelujah. Ngatiende pavhesi ya 12. Ephesians chapter 6 verse 12. Ephesians chapter 6 verse 12. Nokuti hatirwi nenyama neropa. Nokuti hatiite sei? Nokuti hatirwi nenyama neropa. Asi navabati navane simba namadzishe enyika yerima rino nemweya yakaipa yedenga. Mazvita mweya mutsvene, mazvita gwayana raMwari. Ndinotenda nenyasha dziri mukati metende rino. Ndinotenda tori kumbata nechikari mukati muupenyu hwedu. Tikundise mweya mutsvene muhondo
emunyika yomweya. Nyasha dzenyu ngadzionekwe muzita raJesu. Haleluya. Iti ndikundisei wondo yemunyika yomweya. Ephesians chapter 6 verse 12, New King James Version. You know, for we don't wrestle against flesh and blood. Atirwine nyama neropa. Anarunzwa. Atirwine nyama neropa. Wondo yenda izi kuenda kujimu zvinoita vanhu wrestling kana boxing. Yokunoti masuru dzikure ndakakanda fight. Ndakanorowa munhu adonhe kana kuti aite sea. Zvedu zvakasiyana. Amen. Atirwe nenyama neropa. Zvoreva kuti kuti adhuava ndakaenda ndakanovatsika. Ndakanovatsika nyatsa kuti munhu atsika achitoda. Vakasimuka vafanira kuita hasha kuri kundurova inini. Vakasimuka vakada kungorova inini chete. Vatopinda munyama. Vatorwa ne flesh and blood. But zvavanoita adhure ndochokuti chaita iye munhu kuti auye kuzonditsika chamutuma chii ndo chavanorwa nacho. Amen. Ndo pari kutaura kuti atirwe nenyama neropa. Amen. Ungave nababa vanoroya, ungava natete vakaroya, mai vako vakafa. Nomwe tichitaura kudai uchitoti handidi kuvaona kumba kwangu. Paunongoti handidi kuvaona kumba kwangu, uri kutorwa nenyama neropa. Amen. Uchitoziva kuti vakuru vanoroya zvisingaite. Amen. Vokuti kana vakasvika papa pako munosara muchirwara. Sarai muchirwara asi usavarenge. Ndakurwa kwedu akuzi panyama neropa. Ndinovanere nasi pano. Ndachatiri kurwa nacho ndochataura number 1. Iti principalities. Zvorova chinonzi principality. Now, zvinoita munyika yomweya makatorongeka. Chinonzi principality ndo chibaba chacho chamadhimoni. Sezvakaita Zimbabwe inoyi. Pane patinogumira hatikwanise kuenda kuSouth Africa. Panotonzi apa ndo pabhodha penya. Potangirawo South Africa. Potangirawo Malawi, Mozambique. Saka chinonzi principality. Zvakafanana naMnangagwa. Kuti aMnangagwa vanokutonga muZimbabwe chete. Havayambukire kuSouth Africa. KuSouth Africa kune variko. Saka muno muZimbabwe katakwenda munyika inonzi principality ndaMnangagwa. Ndo mukuru vanoona nezviri munyika muno. Ndo zvakaita munyika yomweya. Amen. Tichitaura right now muZimbabwe muno mune principality, mune maprincipalities mazidhimoni makuru anoongorora nyika yeZimbabwe, anodzikisira basa revana vaMwari munyika yeZimbabwe. Vanari kundinzwa. Saka ari kutaura parakuti atirwe nenyama neropa asi nemaprincipalities. Zvoreva kuti maprincipalities haasi panyika ino but ari munyika yomweya. Saka hondo yedu iri munyika yomweya. Vanari kundinzwa. Wakaenda pana John chapter 4 pavhesa 24 inoti Mwari mweya, vanomunamata ngavamunamate mumweya nemuzvokwadi. Mwari mweya, vanomunamata ngavamunamate
mumweya nemuzvokwadi zvoreva kuti kana vari Mwari vari mweya nesu tinofanira kuva mweya kuti tikwanise kukunda hondo iri munyika yomweya tinofanira kupinda mumweya. Chaita kuti upenyu hwako hutendere panzvimbo imwe chete ina kuti hausi kukwanisa kukunda hondo iri munyika yomweya. Vana mukoma vainzi vamboona gandanga here pana ivava vachirwa hondo. Magandanga aigona inonzi gorilla wolf aiva mabhuni papaisarenda aitoziva kuti wakangotarisana chete nemagorira magandanga tinodonha ndikutaura zvenyika but vakatarisa pakarohwa pachimoyo yakanga isiri ground force vakati regai tiende pavari chaipo chaipo but pataakunovarova nendege tichibva mudenga ichibva yanorohwa chimoyo payabhombwa vanhu vachibva vafa zvisingaiti. Havana kurohwa neground force vakarohwa neair force zvoreva kuti nyika yese inogadzira ground force neair force. Vana vari kundinzwa vana vari kundinzwa zvoreva kuti air force haina kumira musha ndaa yakangodzimara yakusvikira muripo makutorohwa ndaa pairi kuri kusimuka uku ndege hamuzive kuti kwasimuka ndege but kana iri ground force unotoona kuti uyu yakawanda Mwarabu but kana iri air force inonge kana yasvika yakubhomba. Saka pari kutaurwa panapa kuti hatirwe nenyama neropa asi nemweya yerima yemuchadenga. Vari kutaura kuti kukunda kwedu kuri munyika yemuchadenga. Ndinodhikreya pazuva ranhasi kuti mweya muchadenga akukundise muhondo yemunyika yemuchadenga. Amen. Amen. Zvoreva kuti wakakunda kayomweya nepasi pano wakunda. Saka pano Pauro ari kuti hatirwe nenyama neropa but against principalities, against powers. Kendi mhanyi time yangu yapera zvakawanza kuda kududzira pana against powers. Now vari kunzi powers masimba. Pane masimba aripo asingaonekwa nemaziso enyama. Amen. Amen. Pane masimba aripo wokuti kana uchifamba sedzimwe nzvimbo dzataifamba kumusha kwedu uchifamba kudai so waingozobvunza kuti nyau ukutarisa kuti kutendera kuti pane munhu iri pane chii chaitika oshaya na hwani munhu utozonzwa mumwe munhu akutaura kuti nzvimbo ipaipa yaite chii chiri kuitika. Pane mapowers aripo. Kana vanhu chaivo vakasvika chaivo kungosvika mumba make unokonzwa muchingorema kuti imba manhengi vakaita sei kumonerema imo kurema kuti urema kuti akomana kana wavada kugara 2 hours unogara 10 minutes. Uyazo chii chiri kuitika. Mune mapowers arimo. Munhu chaiyo kusvika kumhurisa nemunhu makadi kunyange wakanyemwerera kana akanyemwerera unokonzwa kuti munhu yakarema. Chii chiri kuitika. Pane mapowers. Saka iwayo mapowers asingaonekwe ndo ari kunzi ndo atinorwa nawo munyika yomweya. Amen. Rechita zvinonzi tinorwa nemarulers. Now marulers ari kutaurwa vanotonga munyika yerima. Ine wekuti vakatarisa mune majudges arimo, mune vanotonga. Pavakazotarisa zvakare pane anonzi materitorial demons okuti dhimoni rinotonga muno muCranbourne handi dhimoni rinotonga kuHatfield kana kuApril. Ndesaka uchiona kuti mapurisa pakanzi pabiwa mota ava mhanyire kuCranbourne
vanomhanya kwaifiridzana kufira kumfakozi anotoziva kuti ikoko ndokunorohwa mota nemhaka yei ndo dhimoni racho ririko remuteritori. Vakanzwa kunzi pamba papazwa munhu acho anga akabata bhebhani nesimbi nechi vanomhanyira kuepweri vanotoziva kuti ndokune dhimoni racho iroro. Ameniwe, ameniwe, ameniwe. Zvoreva kuti nzvimbo yega yega inonzi territorial demons, ine dhimoni rinotonga munzvimbo. The devil is a liar. Vazochiona kuti wakapinda muguta shamwari wakatadza kurovana nemadhimoni ayo anoita kuti uite zvaanoda. Unoti life yako isimuke, upenyu hwako usimuke. Kunyange wakapinda muguta uchisimuka, but paunopinda muguta imomo unoona upenyu hwako wadzikira nemhaka ye pane materitorial demons anoti munhu hatidai, munhu hausimuke, munhu haudai, munhu unodai. Ndo zviri kutaurwa pano kunzi hatirwe nenyama neropa asi nemweya yerima yemuchadenga. Vanotonga muchadenga munyika yerima. Shamwari mukati meupenyu hwako wakavakunda ivavo, wakakunda munyika yomweya nepasi wakunda. Ameniwe, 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 ameniwe. Iti ndikundisei hondo yemunyika yomweya, ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Pane anonzi ma spiritual hosts of wickedness, God, my spiritual wickedness against this spiritual hosts of wickedness in the heavenly places. Now, announce my spiritual wickedness. Madimoni anotonga vanhu, anotevera ropa, anowisa zvitema muvana vaMwari. Zvinonzi iniquity. Chitema chinonzi iniquity. Chitema chinotevera rudzi. Chivi chakabata vasekuru, chobata baba, chobata mwana. Vatochiona kuti mumwe baba kana vangana vakadzi 10, sekuru vangana vakadzi 4, newewo kunyange uri ne1 but kunzwa kune 4-5 magirlfriends hazvina kutanga newe. Anonzi maspiritual wickedness anorwa nefamily yekwenyu kuti zvakabata sekuru ndo zviri kubata iwewe, ndo zviri kubata vana vako. Saka pari kutaurwa pano kuti hatirwe nenyama neropa asi nemweya yerima yemuchadenga. Maspiritual wickedness, shamwari maspiritual wickedness anotoziva zvakanga zvakaita sekuru, akatogara pana sekuru, saka anouya ogara pauri. Pani ndinodeclare pamwe mangwana nalo kuti hakuna maspiritual wickedness achakukurira. Ngauve munyamata wako kuti Jehovha ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Rega ndikutaurire kuti hatirwe nenyama neropa but tinokunda varume munyika yomweya, tinorwa munyika yomweya nezita raJesu. Nawe kuzodeclare kuti life yako yakabatwa, haina kubatwa pasi but inotanga kubatwa munyika yomweya. Pandainamatira pandakatora kamwana kane 13 years kachimanifesta kachiti Mwari vanga vakamuti grade 7 anofanira kubuda ne7 units asi takamubudisa ne24 units. Asi Mwari vanga vakati anofanira kubuda ne7 units. Adori kunzwa zvova kuti life yako yakatopera nechekare. Amen. Enda pana Daniel. Ndiyasa kuonesa kuti life yako yakapera nechekare. Daniel chapter 10 verse 12 na 13. Daniel chapter 10 verse 12 na 13. Moya mtsweni ngandibetse.
unzwise chinji. Daniel paakaverenga bhuku raJeremiah ndo paakanzwisa kuti after 70 years vana veIsraeri vana kubva muBhabhironi vachienda kuKenani kana vachienda kwaIsraeri kwavakabva kuJerusarema. Zvoreva kuti Bhaibheri shoko raMwari pana Daniel chapter 10 ndo paakutaura ngirozi Gabriel achitaura kuna Daniel, anoti Daniel pawakatanga kunzwisisa, pawakatanga kunamata, ipapo Daniel akaita 21 days prayer and fasting, asingadye asingamwe mvura, dry fasting. Ndoba kuti pawakatanga kunzwisisa kuti vana veIsraeri time yao yakwana yokuti vabve muBhabhironi vadzokere Jerusarema, Bhaibheri rinoti Mwari vakakupindura. Vanonzwise pa kwete paakatanga kunamata iwo, paakatanga kunzwisisa, paakatanga kuverenga shoko raprofita Jeremiah, achikonzwisisa chete, achizotanga kuronga kuti saka zvadai ndinofanira kunamata, ndinofanira kutsanya. Mwari vakatomupindura nechekana. But Bhaibheri robharati asi muchinda wePersia akatibata for 21 days. Ndi munyika yomweya ndakabatwa 21 days kuti ndisauye nemhinduro kwauri. Uri kuona kuti zvinoita hondo, pane mhinduro yako yakabatwa munyika yomweya. Vamwe venyu muri kutsanya muchinamata, but Mwari vakakupindura nechekare. Vamwe venyu muri kuti sei Mwari vasingandipindure. Shamari Mwari vakakupindura nechekare, but pane hondo iri munyika yomweya yaunofanira kukunda. Kana wakunda hondo iyoyo hakuna zvinoramba pasapa. Ndine vangere pangwe vangavanano. Bhaibheri shoko raMwari rinoti Gabriel anotaura kuti izvozvi ndatosiya Mikairi munyika yomweya achirwa navachinda vePersia. The devil is a liar. Shamari kanditaura muupenyu hwako kuti Mwari vakapedza nelife yako, Mwari vakapedza neupenyu hwako. But pane muchinda wePersia, pane mweirima yemuchadenga inorwa neupenyu hwako. Saka pano ndikondisei hondo yemunyika yomweya. Ndiri kuti munyika yomweya ndomunobatwa mhinduro yangu. Munyika yomweya ndomunobatwa zvovakanzi naMwari uwane. Munyika yomweya ndovakabatwa basa rako. Munyika yomweya ndovakabatwa mwana wako. Munyika yomweya ndovakabatwa mereji yako. Munyika yomweya ndovakabatwa muchato wako. Munyika yomweya ndovakabatwa education yevana vako. Munyika yomweya ndovakabatwa destiny yako. Chichiri kuita kuti zvinhu zvinonoke, pane zvakabatwa munyika yomweya. Pati paakuda munhu anoti enough is enough. Destiny yangu hairambe yakabatwa, ramangwana rangu harirambe rakabatwa. Nezita raJesu ndikundisei hondo yemunyika yomweya. Reka ndikutaurire kuti kana wakunda hondo yemunyika yomweya napanyika wakunda, varume hondo yako haisi panyika, hondo yako haisi kuna tete, but inorwiwa munyika yomweya. Shanda masote kahateke ya masoi Jesus. Saka Daniel 21 days dzakatsanyanga apindurwa naMwari nechikara. Amen. Zvauri kuchemerera izvozvo Mwari akupindura nechikara. But dambudziko riko ndorokuti hausi kukwanisa kupinda munyika yomweya unokunda hondo. Saka kuti Mwari avamweya
vanomunamata ngavamunamata mumwari nomuzvokwadi. Saka kuti ukunde hondo dziri munyika yomweya unofanira kupinda mumweya ukunda hondo dziri munyika yomweya. Amen. Amen. Advantage ine munhu anonzi prophet. Ndapana pastor na prophet evangelist. Advantage ya prophet ndoyokuti pastor anenge achirwa paground force, but prophet anenge achirwa munyika yomweya. Munyika yomweya anotanga kuona kuri kugadzirwa chombo. Munyika yomweya anotanga kuona munhu ari kuenda kun'anga, anotanga kuona hondo dziri kuitika. Then aona hondo dzodzo otanga kuwa nadzo munyika yomweya. Vana vari kundinzwa? Vana vari kundinzwa? Vana vari kundinzwa? Newe ngakusiyira nyasha dzinasi. Ndati newe ngakusiyira nyasha dzinasi. Ndakumusha kwedu pane raini rekunzi rainzi rekwabere. Takataka mafutori. Vamwe vacho vaita nhingi. Taifudza nawo mombe. Vanga vari nomukoma anga ari musoji. Saka aita akauya ngabva nguva yehondeyo, vanga vari makamaflash echi maskipa echi vachingosiyira nevaning'ina vacho nanababa vacho. Saka tichifudza mombe tiri navo taingoona vakarova zvimakamaflash ezera redu. Tichiti akomana zvenyu munana brother wemusoji ndovabvaisa maoko muhomwe akapfeka chikabudura chikamaflash kunyange chiri chihombe chake chakatosungwa. But chakangotaonekwa chikuti mukoma wangu musoja. Izvozvo unotaita kuti zveshuwa mukoma wake musoja nemhaka yekamaflash yaakapfeka. Newewo mwana wopasiyarasi baba vako muprofita, newewo pfekawo kamaflash echiprofita. My God, my God, my God. Kana baba vako vari muprofita vachibata zviri munyika yomweya, newe bata zviri munyika yomweya, newe ukunda hondo dziri munyika yomweya. Ndine vanhu vari nhasi pano. Exodus 17. Ndakufamba neyo nhasi. Ndoda kuti uone pauri kukundikana. Exodus chapter 17 verse 8 kusvika 13. Exodus chapter 17 verse 8 kusvika 13. Bhaibheri shoko raMwari kuti vana veIsraeri vachibuda muIjipita, vaAmalekites vakavaona vachida kuvadzivisa. Unomuziva kuti pese paunofamba pane hondo dzinotumirwa kunzi dzikudzivisa kuti usaende destiny yako. Vasvika kurwa navo, Bhaibheri shoko raMwari kuti Mozisi vachibva atora Huri naAroni vachibva vaenda mugomo vari vatatu. Mozisi ndokurayira Joshua kuti chitora vanhu uende navo pasi monorwa. Mozisi naHuri naAroni havana kuenda kuhondo, akaenda kuhondo ndiJoshua, but Mozisi naHuri naAroni vakaenda mugomo. Amen we. Amen we. Gomo chimirira nzvimbo yokunyengetera yekukunda hondo. Vari mugomo kudaro, zvinonzi Mozisi aita akasimudza maoko ake, Joshua ari kuhondo aikunda. Ndakuti uone baba, Mozisi maoko akarema akadzikisa, Joshua okutwa. Ora ivo chimbozvibvunza mubvunzo wokuti vanhu vatatu vari mugomo nevanhu vari kurwa vari pasi kwavari vari kurwa. Apa pakati apa hapana foni, hapana chii. Aitaura kuti ezvino Mozisi asimudza maoko chikundai, ezvino Mozisi adzikisa maoko maakukundwa ndiani? Pakuti upafunge papo izvo ndozvotoratidza kuti pakanga parina Mozisi naAroni naHuri mugomo,
hondo yairwiwa munyika yomweya. Amen we. Amen we. Saka paikundwa Moses achitsikisa maoko painamata ari munyika yomweya. Joshua aikundwa zvoreva kuti shamwari hondo yako wakakundwa munyika yomweya nelaifi yako pasi yakundwa. Vatochora kuti vanhu wakarota uri papati uchidya uri neshamwari dzako uchifara uchidya watokundwa. Inotova hondo iyo watokundwa. Ndasatana atokudyisa madhimoni ake. Amen we. Amen we. Amen we. Vati vakati varonga tebho yakanaka muri muraini muchifara neshamwari wakuda kunoswawa pane chandasiya wakubva pepo kochendo watokunda hondo munyika yomwe. Ndomakundira ndinachanzi unondigadzira tafura pamberi pavadzivisi vangu. Ndakutaura mukati mezuva ranhasi kuti sevhisi ine ichipera hakuna hondo yauchakundikana. Tiri kuda vanhu vanopinda munyika yomweya vanonorwa hondo. Kana wapinda munyika yomweya hakuna mweya yezvikwambo inorwa newakabudirira. That my spiritual husbands, my spiritual wives aarwiwa nawo pano but anorwiwa nawo munyika yomweya. For is a liar. Spiritual husband, spiritual wife, ichapa uri usiku ukoitaura kuti zvauri kuita dzokera kwavatwa ichidzokera watokunda munyika yomweya. Panyika hakuna chichabatwa mulaifi yako nezita raJesu. Iti ndikundise hondo yomunyika yomweya. Zvoreva kuti paari kusimudza maoko ari kunyengetera ari munyika yomweya. Ndesaka muchiona pange pandinodhikleya panondichinamata ndinoti ndinopinda munyika yomweya ndinonovhovhonora mireji yako yakabatwa. Nomwe kutaura ndiri kuti izvo ndiri kunorwa munyika yomweya. Pandiri kunorwa munyika yomweya pane zviri kurekedzwa. Ndinodhikleya pazuva ranhasi. Ndinodhikleya pazuva ranhasi kana kupinda munyika yomweya. Ndati mereji yako yakurekedzwa. Ndati femiri yako yakabata yakurekedzwa. Ndati muromo wako akabatwa yakurekedzwa. Nezita raJesu hatirwe nenyama neropa asi nemweya yerima navabati nemapawazi vatongi. Nezita raJesu I decree and declare kuti hakuna hondo yaucharwa nayo munyika yomweya ichakukunda. Nezita raJesu ndiri kunzwa anointing yaJehovha pangwe masikatana ano kuti saMozisi naUri vari munyika yomweya. Ndiri kukurudzira nhasi kuti pinda munyika yomweya. Ndati hondo yako inorwiwa munyika yomweya. Kana yarwiwa munyika yomweya hakuna mweya yechina ichabata bhizinesi rako. Ndikundise hondo yemunyika yomweya. Ndikundise hondo yemunyika yomweya. Pane vakataura kuti bhizinesi rako rinowira pasi vanokuendera kun'anga havaende paground force vanokanda munyika yomweya. Vanoita mhiko zokuti usarorwe vanochiita munyika yomweya. Shamwari kana uchida kukunda pinda munyika yomweya. Vanokuendera kun'anga vachinorara kumakuva vari kukanda mhepo munyika yomweya dzerufu. Ndinodhikleya pazuva ranhasi devil is a liar. Pane hondo yakutokundwa munyika yomweya. Varume Moses naAroni naHuri vari mugomo vachipinda munyika yomweya. Hondo ichikundwa naJoshua. Rega nditaure kuti Moses muri Mwari, Aroni muri Jesu, Huri muri mweya mutsvene. Ivavo vanhu vatatala ndo inotaurwa kuti naJehovha
chimo chadenga. The devil is a liar. Ndawe ya kusopinda munyika yomweya tiri pamweche tenewe chididi chose chako chakabatwa ngachirekedzwe nasi. Life yako ngairekedzwe, destiny yako ngairekedzwe, family kwenyu ngairekedzwe. Ashina basha pane mhiko dzakaitwa. The Bible says upon this rock I will build my church, in the gates of hell shall not prevail against it. Ninadeclare mazuara nasi kuti hakuna mweya yechina ichakukonda iwe. Ndirekunzwa nyasha zokukonda munyika yomweya. Ndirekunzwa anointed yokukonda munyika yomweya. Nditerere sisi kunyange makapoda makarova zvese makazora diprisona avakuonei. Honda isi padiprisona, honda isi pakupoda, pati hondo iri munyika yomweya. Ndomakabatwa mereji yako, ndomakabatwa muchato wako. Ndinodeclare panguva ino kuti chose chakabatwa munyika yomweya ngachirekedzwe nezita raJesu. Ngati basa rako rakabatwa munyika yomweya, ngati pfungwa dzevana vako zvakabatwa munyika yomweya, chirwere chaunacho wakachipuhwa munyika yomweya, zvakoda munhu anodzokera munyika yomweya kuti ndakuita hondo munyika yomweya. Kana wakunda wakunda, shout yes. Karando rabababash. My God. Rende makadobosha. Jesus. That devil is a lie. That devil is a lie. Rekanipedza na 1 Kings 22. Ndaura kunamata. Pane nyasha dzandiri kunzwa. Unozoverenga 1 Samuel chapter 17 verse 47. Inotaura David kuti zvino kuti ungano iyo yose izive kuti Jehovha aponese nemunondo kana nepfumo nokuti kurwa ndekwa Jehovha. Oh my God. Vakatarisa vana Sauro vaenda kuhondo, vanoita 40 days and 40 nights vachimhanya mumatende. Chii chiri kuitika? Vari kurwa nenyama neropa. But David achisvika ndopaakutaura kuti ungano ino ina Sauro neungano iri kuna Goriati ngaizvizive kuti kurwa uko hakuzi kwemunoto, hakuzi kwepfumo, asi ndekwe Jehovha. Nomwe mutaura ari kutaura kuti kurwa uko kuri munyika yomweya, hakuzi musimba riri muna Goriati. Kana vari vana Sauro nana Shama vaiti vakaona Goriati richitarisa nokuti vari munyama vaidudutsa. Ndakana uri munyama haukwanisi kunorova akasimba munyama nokuti uri mudiki. But David ari mudiki kudaro anoti hondoi ndoyo mumweya, hondoi yatopera nechekare. The devil is a liar. Ndati pazuva ranhasi hatirwe nenyama neropa. Ndosaka uchinzwa David anotaura kuti vamwe vanovimba nengoro, vamwe vanovimba nemabhiza, asi kana tiriso tichadana zita raJehovha ari kutongedzera munyika yomweya. The devil is a liar. Wakaenda pana 1 Kings chapter 22 pavhesi 4 na 5 paita mumwe murume anonzi Ahabi naJehoshafati. Ahabi akanga ari mambo kwaIsraeri, Jehoshafati akanga ari mambo kwaJudha. Saka Jehoshafati
vatezvara vake, akashanyira vatezvara vake kuti anoona kuti vatezvara vakaita sei, vari pakati pokukurukura. Zvakanzi munozviziva here naapi kuti Ramoti Gileadi inzvimbo yedu, but yakatorwa, asisu takangonyarara. Jehoshaphat anoti atezvara, masoja angu, vanhu vangu ndevenyu, ngatiende tinorwa. Vaya vakuda kuenda, pane shoko rinotaura naJehoshaphat, anoti tisati taenda, pane vaprofita here tigonzwa izwi raMwari. Nasha, the devil is a liar. Ari kuti atiende kuhondo tisati taona kuti munyika yomweya makamira sei. Panoshedza vaprofita vanotaura kuti mambo endai nerugare, vamwe vachibva vagadzira nyanga. Zvakanzi taona muchitunga Asiria, muchitunga vavengi, endai nerugare. Jehoshaphat achibva anyumwa. Pane zvimwe zvinhu zvokungonyumwa so achibva ati hapana here muprofita waJehovha. Pane vaprofita vaJehovha. Zvakanzi naAhabi aripo anonzi Mikaya, but ndakamuvenga. Rega ndikutaurire shamari kuti nawe haiziye kuvenga. Wakaona uchitovenga wakutorwa nenyama. Rega ndikutaura hanzvadzi, rega ndikutaura baba, rega ndikutaura mai. Kana muri nemunhu wamakaisa pachipfuwa kuti pahana wamunovenga, ende munomuregerera. Inamatai kuna Mwari kuti mweya mutsvene ndibetserei. Kunyamba akakutuka, kunyamba akakurwadzisa, kunyamba murume wako akaenda kunze akauya nechirwere, asi muregerere. Ndawakasamuregerera, wakamusunga, wakatosunga life yako, wakatosunga mablessings ako. Vachochoti vanhu vakawanda vanonamata sereke asi havasimuke muupenyu nemhaka iyi. Pane vanhu vavakasunga, but rega ndikutaurire, kauya kusimuka muupenyu, iva nemweya kuregerera, iva nemweya werudo. Ndakakutadziva havasi baba mukuru asi ndiSatani, but mwaAhabi pano anovenga munhu, anoda kumuyambutsa, anoti ende munomudana. Munhu akaenda kunomudana achinosvika kuna Mikaya, anoti Mikaya zvanzi namambo uya, but vamwe vaprofita zvakanaka pamusoro pamambo. Uchiprofitawo zvakanaka, ndinofara naprofita Mikaya. Anoti zvandinoudzwa nedenga, zvandinoudzwa naMwari, zvandinoona munyika yomweya, ndo zvandinoudza mambo. Taneta nevanhu vasingatauri nechokwadi mucheche. Shamari kutaura chokwadi hazviva kuti wakavenga munhu. Kutaura chokwadi munhu ukumubvisa mugehena uchimuendesa kudenga. Asvika Mikaya anoti mambo endai zvenyu, but nzira haina kumira mushe. Ndaona Israeri yaparara, yaita samakwai asina mufudzi. Pachibva amai ati wazviona zvandataura naJehoshaphat, ataure zvakanaka pamusoro pangu, but nhau yangu ipakuti vasati vaenda Jehoshaphat anoti ngatimbonzwei munyika yomweya kuti makambomira sei. Ndinodeclare pazuva ranhasi, it's a high time yekuti CRC timbonzwa munyika yomweya kuti makamira sei. Ngati zvauri kurwa nazvo, ngati hondo dzauri kurwa nadzo chimboenda munyika yomweya. Ngati zvauri kunamatira usati wanamata kwemazuva akawanda, chimboenda munyika yomweya umbonotarisa kuti chii chakaitika, hazvina kubatwa here munyika yomweya. Ngati pazuva ranhasi, the devil is a liar. Tinoda kuemboenda munyika yomweya, tinoda kumbonopinda munyika yomweya, takuda kunovhovhonora chose chakabatwa mukati meupenyu hwako. Ndine vanhu here right now vanoti enough is enough,
Therefore, the Bible says, from the days of the John Baptist until now, the kingdom of God suffer violence, and the violent shall take it by force. Not enough is enough. Adichana kurarama, upenyu anduru kurarama. Rekengi boenda munyika yomweya. Nirekoda moni koshino, anoti rekengi bopinda munyika yomweya. Toino taurwa. Now Isaiah, when the enemy shall come in like a flood, the Spirit of the Lord will raise up a standard against him. But this is the Spirit of the Lord. But I got a moon. I'm not being a mumeya. I'm not a munika yomeya. I'm not in marriage yango. I am a kabatwa. Munika yomeya. I'm not in destiny yango. I am a kabatwa. Monica Yomeya, enough is enough. Familia kwedu, airambe ya kabatwa. Monica Yomeya, padela katora, masita, evana kwenyu, waka isampotoro, waka wawonto. Monica Yomeya, jesaka ushuona, kudipandino na mata, nilikono, mayaya chile na budoko, chichiruku itika. Jirukupita munyika yomweya. Toenda pakaitwa miko. Ni life yako munyika yomweya. Wakashikona ishoso. Ndata hakuna chombo chichakatwa na muvengi chichabobirira mukati maupenyu wako. Ndichitaura right now. Ndirikufana itina Jehova ichiburuka mutende muno pawakamira ipapo. Chipopinda munyika yomweya. Chipopinda munyika yomweya. Chipopinda munyika yomweya. Ne upenyu wako ngatite honto munyika yomweya. Ratebia toshata zapahante kabacha chibona mata. Brain dance, brain dance, brain dance, brain dance, brain dance. Shadow Satebia Gabacha, Rekoto Shadow Maso Namaha, Renta Makato Bachanga Maso. Pray, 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 pray. Shamarina, we are on to that good life. You have a suluke. Chubopina Munika Yomeya. Who want a Shakabacha Munika Yomeya? That devil is a lie. That devil is a liar. Do not get a moto wenenda. Munika Yomeya. Pakabacha upenu wako. That upenu wako gaurekeswe. Neshitara Jesu. Rikato Shandama Sinde Biata. Shandema Katehe de Bacha. Rezozo Horoti Bahasa. Rekehita Bahanda Macha. Renti Bahata. Shanti Mahaka Senti Bahata. Kereketika Bakabe Macha. Samayata Katomacha. Sipibia Tomacha. Reketa Reketa Rakato Rokosha. Rarasa Nima Kato Bachanda Maso. Reketika Bakato Bachanda Maso. Natishondorino. Kamoshira Munana Wako. Natishondorino. Natujishika Kumba. Sangana de Munana Wako. Utinagadare Munyika Yomeya. Naita Honda Munyika Yomeya. Naita Honda Munyika Yomeya. Naita Honda Munyika Yomeya. Ina Munyika Yomeya. Wete Hondo. Chose Chakabatwa. Nachireketwe. Chose Chakabatwa. Business Rabogari Reketwe. Fatimu Chato Wako Gaureketwe. Mota Yako Gaireketwe. Maria yako gaireketwe. Stendi yako gaireketwe. Aurambe ushiro chaiwe. Aurambe ushiro chaiwe. Iba yako yatariliswa. Basarako yatariliswa. Nesitara Jesu. Chimbo pia Munyika Yomeya. Itanaro Munyika Yomeya. Kunda hondo Munyika Yomeya. Kunda hondo Munyika Yomeya. Reta pakato shapara. Barenda renda rabakadosh.
Simudza maoko uchinamata, simudza maoko uchinamata. Simudza maoko uchinamata. Pane zvakutoitika right now wakamira pauri ipapo. Ndinopinda munyika yomweya. Right now, right now, right now. Chose chakabata munyika yomweya ngachirekedzwe. Ndinoparadza masetbacks ose anorwa nelife yako. Destiny yakabata munyika yomweya ngairekedzwe. Ndinorekedzera moto, ndinorekedzera moto. Reketa pakato mashanda masoto ndamacha. Father, in the mighty name of Jesus. Father, in the mighty name of Jesus. Simudza maoko mufare masango right now. Simudza kutenda kwako uri pauri ipapo. Jesus. Tendera anointing iri kusimudza uri pauri ipapo. Mweya mutsvene ngaakudetsere kupinda munyika yomweya. Pane zvakutoitika wakamira pauri ipapo. Pane zvakuitika munyika yomweya right now. Takunovhuvhunura chese chakabatwa munyika yomweya. Jesus. Come on. Jesus. Jesus. Life yako irambe yakabatwa. Upenyu wako urambe wakabatwa. Nezita la Yesu Kristo wa Nazareta. Nezita la Yesu Kristo wa Nazareta. Father, in the mighty name of Jesus, we thank you for your anointing. We thank you for your glory. Yes, Lord. Ngatipe chipo chobeba pamberi pamana. Tenda maruri pauri papo, tenda maruri pauri papo. Iti ndikundise hondo. Ndikundise hondo. Yemunyika yomweya. Pose paunofamba taura munamato, ngave munamato wako. Uchinorara ngave munamato wako. Uchimuka ngave munamato wako. Iti Mwari ndikundise hondo munyika yomweya. Jesus. Takamira udaro tatotora lafu offering yedu pamberi pa Mwari. Bata lafu offering yako. Bata lafu offering yako.